Panguva ine, according to the Zimbabwean Xhosa, inozivikanwa it is a revolution which rallies behind VP Constantine Chiwenga. Panguva ine pane madevelopments ari kubuda kunzi zvikananda they are now preparing for a referendum just because they are fearing a military intervention. Nzarapinda mashoko ari kubuda panguva ine asati ava well verified, but madevelopments nemarumors ari kucirculata in the stakes of power zvinoratidza kuti zvikananda panguva ine zvinonyatsokuziva kuti the move they are making, it is very, very controversial and critical. Not for subscribe or like out on the bell icon. According to the Zimbabwean Xhosa, following strong resistance from ex-military generals, war veterans, and other Central Committee members, Zvikananda are preparing for a referendum to prevent potential military intervention. Expect church leaders and celebrities who received gifts from Chivayo to endorse the Cap 3. Ndo madevelopments aripo panguva ine muri Zimbabwe sekunyorwa kwamazva zviito kuti aiwa panguva ine pane nhau yereferendum iri kukurukurwa, but the drivers of the referendum ndo vanhu vaya vavakanzwa vachipiwa nekudistributwa dzimotokari. Panguva ine ndo vachaonekwa vari madrivers kana kuti mainfluencers vachapusha for the referendum. Mbotidza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Kuna comment section medu dzafunguro enyu, subscribe or like, watch it on the bell icon.